Zimbabwe's political temperature is soaring after government spokesperson Mnangagwa declared that, frankly speaking, nobody wants election every 5 years, claiming not even MPs or voters are keen on frequent polls. He pointed to low turnout figures in the 2023 elections, questioning how many eligible Zimbabweans actually cast their ballots. Sabina mashoko kubuda panguva ino Mnangagwa achikonzeresa chaos nemashoko ataura zvasiya nyika isiri pazoni. Panapa handichipinda mbuti truth, tisandapinda mashoko anomuda taura panapa ndotipa subscribe like on the bell icon. Team headline robuda nyika chinzi no one wants elections, storm over Mnangagwa remark as the 2030 term extension row erupts. But critics say the comments are a smokescreen as the government and the ruling ZANU-PF push to amend the constitution and extend President Emmerson Mnangagwa's term from 2028 to 2030. The proposed extension would reportedly avoid a constitutionally mandated referendum, a public vote opponents believe the government fears it would lose. Opposition voices warn that sidelining citizens on such a crucial decision risks undermining democratic principles. As the tensions mount, the veto over Zimbabwe's electoral future is fast becoming a defining political flashpoint. Ndomashoko anomuda tobo panapa nebody truth atikona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe panguva inoyi. Kuchanikodzana Mnangagwa waya vachitaura mashoko achiti vagari venyika yeZimbabwe hanzi hamutsi kuda kuenda kuma-elections, hamufariri kuenda kunovhota each and every 5 years. Mashoko anotaurwa nainformation minister anonyatsoonekwa nevanhu kuti mashoko akafomoka, mashoko ekunyatso kumanipulata chizvarwa chenyika yeZimbabwe. Munoti kudii pamusoro penhau iyi muri Zimbabwe panguva ino yamuri kuona the same people vari kuti vagari venyika yeZimbabwe vachiri mavhotsi vari kutiza referendum. So what are they fearing? Pinda comment section medu dzafundiro muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.